Chidyavanhu Barugudunu Yo Luba Boss Vale Chandashika ndiri happy vavati yo hapiki Chandringe gentleman voti gentle magic Ndiri pasati vavati iyo static Ndadya mabanana vavati iyo Panasonic Nai imsevere Andikambodzime kunge kenduru Ndabva ndapiwa kamkombe nemenduru tobva tati icriming system tikavhura hombe kwandiri yava victimu ngoma dzangu dzakudiwa kane tsvigiri kufamba ndizvida mastreets sasavage ndobva ndaita mazimari kunge Bill Gates notenga iPhone 10 paoption watikweyo kapata kana Chris Brown watikweyo kona TV nemabinocular watikweyo ndine Brazil ku Hong Kong watikweyo Kanye West shamwari yangu watikweyo kapata kana Chris Brown watikweyo kona TV nemabinocular watikweyo ndine Brazil ku Hong Kong watikweyo Kanye West shamwari yangu kufamba nembiri mugeto sachinimbi ndobva ndavaka upstairs ku GV churugudo geza netauro reVersace ndobva ndarema kunge levoka referigam gomwa ndomwa nestraw mu2 liter ndotengera vasina mazino maserevita ndinde magic ndovachinja kamasene abeuna kudo ndo yangu katotem watikweyo kapata kana Chris Brown watikweyo kona TV nemabinocular watikweyo ndine Brazil ku Hong Kong watikweyo Kanye West shamwari akazondivengesa zvekutamba nemaproducer zvekutamba nanaluba zvikanzi iwe uranikweyo ndiri Chidyavanhu ndichangobva kuChitown alright so ndichadzipinda ngoma dzacho dziri kupisa so ingave iri hip hop kana hardcore ngoma dzodiwa nemakoso Chidyavanhu watikweyo kapata kana Chris Brown watikweyo kona TV nemabinocular watikweyo ndine Brazil ku Hong Kong watikweyo Kanye West shamwari yangu watikweyo kapata kana Chris Brown watikweyo kona TV nemabinocular watikweyo ndine Brazil ku Hong Kong watikweyo Kanye West shamwari yangu